Kuvari kumuchengeterei mujere umu. Iyi mhondi yadi kungopfuudzwa wakahwane, vari kumuchengeterei. Achingobva kusungwa tinonzwa kuti akabva atorwa nditi. Akabva aiswa, akabva aonekwa kuti pfungwa dzake hadzina kumira zvakanaka. Vakabva ipapo vakabva vamutora vakabva muisa kudepartment revanhu vane pfungwa dzakavhiringidzika. Izvezvi ndo pataakunzwa recently, ndo pataakunzwa kuti akuenda kukoti. Ndofunga koti yake yanga iriko last week. Some people are born serial killers. Because munoona mukomana uyu ka achitsanangura namai achivataura kanza no inini ka akatotaura kuti mwana wembavha mwana wemhondi zvikanzi ko baba wako vakafira, zvikanzi vakafira muno mujere, zvikanzi daisitomboenda nababa kundotinha mombe. Toro kuti uyu mukomana uyu koyu aitoona baba wake vachizviita. Kusangana zvekwatiri kuita zuva ranhasi, ndofunga vakawanda mondiziva. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda. Nhasi ndiri kuwanikwa paUtindi TV, zvakare ndiri kuwanikwa pane inonzi chizvia Colin Ushe Music, ndikuruva inonzi Double Kick nhasi. So nyaya yatakabata panapa yatiunganidza pano, mumazuva mashomanana achangopfuura takaona mai venyika, amai Auxilia Mnangagwa, vachishanyira mhondi yanga yarura uko kuGuruve uko anonzi Animals zvitsva. Vakamushanyira vakakurukura naye, vakawanda ndofunga takazviona. Asi tichiongorora nyaya iyi, vakawanda vane mibvunzo hobho, kubva kwayakatangira kusvika pakasungwa munhu, kusvika pakauya mai, kusvika pari nhasi. Tine vanhu vakawanda vane mibvunzo isina mhinduro. Vamwe vacho vanosanganisira vandinawo nhasi. Tine muenzi anoremekedzwa vanonzivo Mr. Ushe. Makadi baba? Tinofara makadini Elder? Tinofara edu. Moresai muri yeZimbabwe. Nokukwazisai Zimbabwe yese nevateveri veUtindi TV. Nokukwazisai tichiti makadini henyu. Right. Nhasi uno matitsika pana. Chokwadi. Takutsika hai. Zvakamira sei? Kuri sei kwamutari kumakomo? Kumakomo kwakanaka chaizvo. Utano uri sei? Utano. Tichabvunza utano. Tikuona kupenya. Taura henyu. Right. Mauya nenyaya Animals. Right. Inyaya inotyisa uye inotadza kunzwisisika kuti munhu kusvika palevel rakaita seriaria chii chinonga chaitika. Musoro wemunhu unonga uchiri chaiwo here, mweya yesvina here, kana ndezvemadzinza here, kana kuti pane vanhu vanonga vachituma munhu here zvemarituals. Saka ndo mibvunzo yendinayo Elder kwamuri. Neimwe mibvunzo yandakabata yandaitarisa tichitarisa pamavhidhiyo mamwe amaiposta ake emukomana uyu, pane vanhu vandaiona vachibvunza mibvunzo yakawanda. Saka mibvunzo, ndine mibvunzo yangu, then ndine mibvunzo yevanhu futi yavanoda kuti vanatsokunzwa kuti chii pamwe zvii zvaimbofamba sei. Alright. Ichokwadi chamuri kutaura Mr. Ushe. Nyaya yaAnimals zvitsva nanhasi ichiri kunetsa kune vanhu vakawanda. Kunzwisisa kuti Animals zvitsva ari normal here. Kana ari normal, chinyi chaizvo chirudini chiri kuitika. Asi kuva normal kwaAnimals zvitsva kunonyatso kubuditswa nehama dzake nevabereki nevakakura naye, ndo vanotiudza kuti akakura sei Animals zvitsva. Asi tisingakanganiwo zvakare kuti nyange munhu akakura zvakanaka, pfungwa dzichikakata mushe anogona kungotena akatanga kupenga. Pane nzira dzakawanda mazuva ano dzinoita kuti munhu apenge, dzinosanganisira madrugs. Pamwe pacho mweya yetsvina kutouraya ikoko. Ini ndakati terere nyaya yake, ndikaona kaelementi kehupengo bijana. Why? Nekuti munhu haungati ndaitsvaga mareason kana kuti zvikonzero zvaiurayira vanhu. Ndaishaya chinogutsa, chinozadza mukombe, chinobatika kuti ichi chinodhizeva kuti ngaauraye chinyi zvaiita kuti ngaauraye chiyapo munhu. Anditi taichishaya, number 1. Number 2,
pane paakazoti ndakati ndauraya munhu ndikafunga ndega kuti nyama yemunhu kuti haidyiwe ndobva atanoa nyama yemunhu inogona kudyiwa. Hazi ndakatotora kachiropa nekachiichiwa yachinonongodza zvaisanyatsa kuti unyatse kuzviteerera zvakanaka achitaura. Hazi ndikatondobhoirisa ndobva ndaruma ndikaona kuti hazvisi kudini, hazvisi kudyika, asi atombofunga kuda kudini, kuda kudya munhu. Saka mukana wekunga ari kupenga zveshuwa udini uripo. Right, ngatimbotsveta isaidi rekupenga iyi. Touya futi pakuti tsotsi guru venga mhondi chaiyo inogona kukunyeperai kunga iri kupenga iye asiri kudini, imwe point iyoyo asiri kupenga. Handibazona mwe anogona kutarisa ona nyaya ona kuti zvakatarisana nazvo zvihombe ende kubuda kwangu apa kunodini, kunoshupa. Saka nyaya iripo ndekuti bheta ninyepere kudini, ninyepere kupenga. Tine muchinda ari kudora dombo. Iye vakawanda vanotomuziva, anonzi Tutsi. Kana kuvamwe vanomuti Mututsi. Nanhasi tichingofupika kuti anopengawo here kana kuti haapengi, nokuti akaita mukurumbira nanhasi anotori nekanzvimbo kake kaanoti inogo area. Padora dombo ipapapo atone kanzvimbo kake kanoti inogo area. Azimuzona anozikana nekuponda ikoko nezvozvo zvenoizi izvozvo. Akambosungwa nemapurisa. Asungwa nemapurisa ndobva apinda ari mumasales mangwana makuseni. Pavanobuda paya mapurisa vachimbotarisa vasungwa wavo vachitora vamwe vari kuda kuitwa madhoketsi nezvikafu nemuruzona. Madhezi acho iwaya masales mapurisa vanhu vanga achikutogara masales kupfuura mazuva anaya. Ndobva vafuma makuseni vachivhurira vakomana vakamuona aine tsvina yake pamaoko achirya achirova. Vakabva vangomuti ngaende kumba. Nanhasi uri kumba muchinda iyi. So asi veruzhinji vakasara vachingoti unofanira kunga ari matricks aatambira kuti abudiswe zvichinzi anodini, anopenga. Ndiri kupa example yekuti uyu anogona kunge achidiniwo futi achiitawo matricks api iwayaya. Saka chichiri kundinetsa inini izvozvi ndechekuti kubva pasungwa animal zvitsva kusvika nhasi vari kumuchengetedza nevakamusunga havasati vambozviongorora here izvi. Number one, kana vanga vambozviongorora vakadii kuita zvinoita kuti munhu aongororwe brain dzake, nokuti zvaifana danho iroro raifana kutorwa. Nipokubata muromo takanja. Inini kufunga kwangu ndinoona sokuti anenge vakamuongorora. Gozi dai anga asina kuongororwa kuti munhu ari normal here, vangadai vakamutora vakamisa kunonzi psychiatric department kwakwe. Good example nde uya mupurisa uya former police officer wamunomboziva akatenderera akauya nekuno kuManicaland akazobatirwa kuMozambique. Achingobva kusungwa tinonzwa kuti akabva atorwa nditi akabva aiswa akabva aonekwa kuti pfungwa dzake hadzina kumira zvakanaka. Vakabva ipapo vakabva vamutora vakabvamisa kudepartment revanhu vane pfungwa dzakavhiringidzika. Izvi zvindopata kunzwa recently, ndopata kunzwa kuti akuenda kukoti. Nofunga koti yake yanga iriko last week. Mupurisa uyu dzanormal dzakuita kuti achipinda mukoti. Because paipai vakada kumutora vakamisa mukoti handiti vakati hadeserve kuti apinde mukoti. Akabva ambobudiswa akabva aendeswa kudepartment akabva angoramba akamuchengeta asi ari kupsychiatric department. Now akupinda mukoti iye aritotiwo inini ndanga ndakadini, pane madhimoni aindivhiringidza, pane zvikwambo zvanga zviri kundivhiringidza. Akudaro iye machi because kufura kwakaita vanhu paipai vanoti aiwa ndanga ndisiri inini handitozvizivi zvimwe zvacho. Animona pamwe pastatements aitaura achibatwa nemapurisa pakataura hai mukandiita zvobvanzu ndinonyararaka. Saka asi uyu pane uyu ari different.
pana zvitsva pana why uyo arutoseka kachitaura nemapurisa achitaura nyaya yekufa kwevanhu but achitoseka zvake ndo panomba unozoita sekuti todongata kuti kupenga kana kuti kudini because uremu hwenyaya yaanenge achitsanangura unozwa nekakutosekerera kuti but dzinopenga ndakatoti imagine saka muri kuona handizivi isusu hatisataziva hapana chati chabuda kuti vakamuongorora here handiti ka tamirira kuzonzwa kuti tsvimbo ichawira kupi dohwe richawira kupi mune dzimwe dzamamuchiti makafolowa mucomment section right pane vanhu vanga vachikomenda nditika pane vanhu vaitoshamisika munhu achinzi hanzi no remorse kuti haana tsitsi makaiona sei kuti achitsanangura nyaya yake ka anatsokudunungudza unoziva kuti kana munhu toti munhu watendeuka wakureurura vakaeuta kanjani kazhinji kacho chitaura nyaya ine huremu hwakaita seunochema saka pane vanhu vaitoona kuti no remorse at all no remorse hautonzwi kuti zvandiri kutaura izvi zvine kahuremu ameno makazvionawo here ipapo kuti anonzwa izvozvezvi ndiye munhu wemukati handiti asina kusanganiswa nemweya yerima handiti regai ndidzoke kubhaibheri 2 Corinthians chapter 2 verse ya 2 inoti kune vasingatendi vakapiswa pahana dzavo nedare rinopisa handiti kuaina handiti then vaainwa saizvozvo nyange mukawisa mvura haichapindi yakubhaunza kunga iri kurova windscreen remota handiti ndo zvaita mwoyo nowadays ndo zvinoita vanhu vanoshandisa vanotora madrugs mwoyo unondoputirwa chinhu chinonzi mwoyo chinhu chiri very soft handiti chekuti tikatora mwoyo chaiwo watinoziva tisikatauri mweya handiti toufananidza neiwoyo handiti chinhu chekuti kahuswa kakangodai kakaudenha dai kuri kunzi kanopenetreta pamakamirapo kongosvika chete kungodai mune zvamunozwa ipapapo pamakamira ipapa ndo zviri mwoyo hautodi kudenhwa haudi kugunidzwa unoda kugara uri pari comfortable handiti ndo zvakaita chii mwoyo handimazvona so same nemunhu ari kutaura chinhu kana kuti apinzwa nemune zvinhu zvinorwadza zvinondotokonya mwoyo zvatokonya mwoyo munhu anotaura nyaya yake achichema nekuti mwoyo wadini wadisturbwa panapa that's why muchizwa vamwe vachitaura vapanhu vemazuva ano kuti usapinda nemwoyo munyaya dzerudo idzi ari kutyira kuti ndevamwe vakambotokonywa handimuzvona ofuichi manje nyaya dzerudo hadzina kudaro nyaya dzerudo dzinotopindwa nei nemwoyo kubva pakutanga kusvika ameno kwazvinopera handimazvona nyaya dzerudo dzinotopindwa nei nemwoyo saka uyu manje mukomana uyu mwoyo manje ndo wakandokavhiwa nemadhimoni saka kutaura chokwadi chisingaputsi ukama enimo zvitsva haagadziriki zviri physical anogadzirika nezvinhu zvemweya nokuti number 1 panodiwa counseling yekutotaura naye number 2 panodiwa deliverance pana enimo zvitsva number 3 panoda kumufidha nesoko raMwari kuti aone zvaari kuita zvacho kuti atotanga kudzoka toda kutanga kudzosa enimo zvitsva wacho nokuti iye enimo zvitsva wacho akatobiwa kudhara nemadhimoni zviri pana John chapter 10 verse 10 kuti mbavha inongoya kuti ibe kuuraya nekuparadza ndo zvakaitwa enimo zvitsva akatobiwa haapo iye tiringoone mutumbi handimazviona manje saka angava anopenga angava asingapengi ari kuita matricks asi ese wayo madhimoni ndo patinongozopedzisira tadzoka kana matricks acho uri kumaita chiri kufuridzira kuti umaite chi ndi satani handimunozviona kana kuri kupenga
chiri kukonzera kupenga ichocho ndiye ani futi? Ndiye Satani. Saka mhinduro yakazara pana Animal Zvitsva ndeyekuti akatoputirwa nemadhimoni. Saka zvamuri kutaura Elder, inini ndiri kukonkluda kuti chiri kutanga chadiwa kuti vanhu vari kuti haana remorse pane zvese zvaari kutaura. Inyaya yekuti mwoyo wake hausati wawana Jesu. Hauna. Chinoita kuti tinzwe remorse mweya mutsvene unonga wapinda mumwoyo wemunhu. Saka nenyaya yekuti uyu hapana chati chadini chabva chakaramba kaputirwa. Sorry ndikubate ipapo. Munhu chaiye akasikwa naMwari asati atadza munda weEdeni anenge anozvizwa zvamuri kutaura izvo because anenge akakonekitana naMwari wacho. naMwari. Handimuri kuzviona? Munoziva here kuti ndikabva panyika ino ndiri mutadzi ndikaenda kugehena ndichindotsva ikoko kugehena ndine ndatoone tsitsi. Ndoda kupruvirai. Luke chapter 16 from verse 19 pane nyaya yemupfumi naRazaro. Mupfumi ainzi Dimas. Uyo mumoto mupfumi uya akazva tsitsi hama dzake ngadzisatouya uzwire hama dzake. Right. Chinoitika ndechoti zvinoreva kuti Satani anokushandisa uri panapa. Akaona wazopinda mumoto anokurega kusiya. Mission accomplished. Handimuri kuzviona? Haacharauri fish iri mufish pond. Apedza newe. Iwo ndo paunochidzoka kuva normal nekuchiona kukanganisa kwako kwese nekurasika kwako kwese. But panenge pasisina kugadzirisa nekuti seri kweguva hakuna muteu. Saka zvinoreva kuti vese vanonga vakaenda kugehena havatodi kuti vapenyu vaende. Havatodi. Hakuna munhu ari kugehena izvozvi kumuvinga ari kuti huyaiwo titsve takawanda kunze kwaSatani chete nemadhimoni ake. Saka ndiye anotobheja kuti handipindimo ndiri nde hatichazozivi paachazopinda kuti unenge ane pfungwa dzipi. Asi bhaibheri rangu rinotaura kuti akangoshata kusvika nekungoshata kusvika ameno. Pane umwe mubvunzo futi uri kubvunzwa nevanhu. Inofunga inyaya kuti vanonga vasingazivi mutemo. Hanzi ko vari kumuchengeterei mujero umu? Iyi mhondi yadi kungopfuudzwa wakahwane, vari kumuchengeterei? Pane zvinhu 2 ipapa. Number 1, toda kutanga tatarisa mutemo. Nyika yedu yakabvisa inonzi death sentence. Hatisina mutongo wekuti kana ukapara mhosva yakakura sei wourayiwa muZimbabwe. Hakusisina. Inini hangu ndozvisapota. Inini. Nekuti zvine chekuita nesoko raMwari. Mwari vanoti zviri nani musatonga asi zviri nani kuti mutonge. Handiti? Makamboizwa vhesi iyo. Musatonga asi zviri nani. Pane inoti musatonga kuti murege kutongwa. Kune imwe inoti musatonga asi zviri nani kuti Saka mtaona kuti pana Mwari paari kuda kuti tigadzirise nyaya isusu asi tichigumira. Pane paari kuda kuti tigumire. Handii mwazviona? Yekuzonzi ushe kana kuti kanjanda wazopara mhosva yakakura taakuda kuchikuuraya haisi yedu bairi. NdeyaMwari. Iyoye. Saka zvakangonaka zvakadaro kunzi arambe ari mupenyu. Nekumwe kutaura ukaita zvekutamba uchinditarisa panapa pativi. Kana wabudirira kuenda kudenga unogona kuzoshamisika uchisvika Animal Zvitsva. Because ikoko kwaariko achaparidzwa. Handimuri kuzviona? Hazvina basa kuti akauraya zviuru nezviuru zva haasati asvika pana Sauro akazova Pauro. Akauraya. Ndonyaya ndaida kutaura iyoyo yamakura. Kuti munoziva here kuti Elder Sauro uya handiti akauraya vanhu vakawandisa. Auraya vanhu vakawandisa nditi asi vanhu havana kumuregerera. Why ndichiti vanhu havana kumuregerera? Ndosamaiona kuti paida kuparidza kuvanhu vekwake vaitomutiza bhinya kusvika iye ati no inini mission yangu ininika uku yaramba uku regai ndoparidza kumagentiles. Paakadzoka muJerusarema vakamuita sei? Vakabva vamubata obva vamusunga. But Pauro ndiye New Testament yese yakuverengwa nevanhu mazuva ano ndiPauro akaita. ndiPauro aiparidza navaRoma, vaKorinde, vaFiripi, ndiye tsamba dzese maepistles ese ndiPauro. Mwari wakamuregerera.
but kune vanhu vakatofa vachitoti Pauro wakadini wakatiurayira hama yedu. Pauro wakatiurayira, havana kumuregerera. Asi Pauro akazo iye ndiye nhasi tiri kuparidza nezvePauro chete. Neumwe munhu anotozotoitira Mwari bitterness. Kuti Mwari mune problem. Mungaregerera munhu akadai. Uyu wakauraya hama dzangu uyu. Hakuna zvakadaro. Ndo level rinosvika munhu iro. So kana tiri kutotaura dai munhu anoti zvipi uyu anofanira kudini kufudzwa. Rega ndikuudze. Bhaibheri kuna Ephesians chapter 6 verse 12 rinoti atirwi nenyama neropa asi nevabati nemadzishe enyika eri marino nemweya yetsvina yemuchadenga. Ndo rinotaura Bhaibheri. So atirwi naanimal zvitsva. Animal zvitsva ndianiko kuti tirwe naye? Tinorwa nezvakagara animal zvitsva. Ndo zvatinorwa nazvo isusu. Hatina nguva yekuti tingaswere kunetsana nababa George nasekuru Kiven na sezvamunoswera muchiita mbuya aningi ende ng'anga dzemazuva anaya kungoendapo chete vakafunyana kumeso vese dzinobata ndo varoyi vambochembererei vakuroya kubva uri uchikutourayika kana kuti kubva uchikubvisika iri nhumbu ichikubata kana kuti kubva uchiri karuswa yake kuti munhu anongoita zvaanoita kuti mwana wangu nyarara ane mazona achikurera kusvika wakura wakuziva kuti munhu akafunyana wamuroyi ende ndo zvinoitawo ng'anga nemaprofita emazuva anaya ane mazona. Iyoyo ndio inonzi confusion iyoyo. Hakuna zvakadaro. Mhando yemunhu haasi munhu. Kune vanoemba kuti mhando yemunhu munhu. Ane mazona. Ndakatomboipinda chechi iyoyo takaikurira mwaira tichatauri nezita rayo. Tichitoemba kuti Satani munhu tiri muchechi. Hakuna zvakadaro. That's heresy. Satani ndiye anopinda muna kanjanda oita zvaanoita. That's why muchizoona munhu akuzvirova ndichinyanya manini apa nguva yakaoma. Anenge akuchiregret akuona kuti zvandaita zviri wrong asi panguva yaazviita anga akagarwa. That's why zvichikurudzirwa kuzi kana munhu ari panguva yekunge agumbuka stereki mubatei. Andimazvona hazvina kushata kubata munhu ende mukatoona kuti une simba uyai makawanda mubate. Andimazvona kana ichitomboita kutomboti rove kuti adzikame rovai adini aone mabatikiro kuitira kuti asapare chinyi mhosva because akameka decision achakatsamwa ndo nguva yaanoshandiswa nemadhimoni iyo. Hati muri kuona mani. Saka atirwi nenyama neropa tinorwa nemweya yetsvina ende kurwa nemweya yetsvina kwacho kuri very smart. Kungondofugama totaura naMwari tichitaura naMwari torayira mweya yetsvina nezita raJesu. Takapiwa zita rinofura mazita ose kuti muzita raJesu Kristu mabvi ose afugame avari kudenga navari panyika navari pasi penyika ndimi dzose dzipupure dziti Jesu Kristu ndiye Ishe. Pane imwe futi zvaitaurwa nevanhu wozi mukomana waye makaona paibvunzwa namai nafirst lady handitika akamenshena mazita evanhu kuti ini ndaitumwa nevanhu vakaita hamene ndotaura mazita acho here kusiyana navo aitumwa nevanhu vanhu vaimutuma umwe vakati ndakatopa muprofita ropa maka ndakapa umwe waita zvegold mazamo ndakazopa ng'anga chakati vanhu vaimutuma. Saka vanhu ivanga vabatwe futi ende hatizi kuti vanhu ava vakanga vazviziva sei kuti munhu ndiye ari because munhu yanga ari kutsvagwa kona vakanga vazviziva sei kuti uyu munhu uyu vaimuonera papi ipapo pega ipapo. Tisati aenda kure vanhu vari kutaura kuti ngaabatwe vari more than 100% correct. Handitika nekuti mhosva imhosva dzaitoparwa mukuparwa kwemhosva dzaanimal zvitsva naivo vadini varimowo. Handitika asi tisingakanganwe futi kuti zvine mweya mukati. Asi mweya yacho iyoyoyo mani yavaparira mhosva dzinotongwa panyama. Uye mhosva idzi dzakanakira kuti kana vasungwa vaakujeri vachazosangana nevavhangeriko. Ndo zvakangonakira jeri chete. Makaona kuti yakachinjwa here taiti kudhara ZPS yakuzi ZPCS correctional service nokuti vanondokudzoreredza panzvimbo chako chaipo. Uzi munhu asungwa ka hakuchachemedzi yarehab munogona kutongoti makorokoto iti listi anogona kuuya adini anogona kuuya achinja handimazviona manje. Saka munoona kuti pani pandakazoona kuti no kune vamwe vaprofita vari especially handisi kuti vaprofita vese vakashata
asi kune vaprofita venhema neng'anga dziri kukonzeresa kuti macrimes ndo dziri kukonzeresa kuti macrimes especially emamurders aya awande munyika. Ngozi kana iwe ndichiita tinoti kupika handiti kupika kuti ndokutuma imi kuti ndandondiurayira munhu ndoda kuti shop yangu ida so satinoona kuti ng'anga nevaprofita vaprofita venhema ngatisati vaprofita tikangoti vaprofita tinonga takanganisa ngozi Mwari wakatipa vaprofita vechokwadi asi vaprofita venhema ndo vari kukonzeresa neng'anga dziri kukonzeresa kuti mhondi dziwande munyika. Ngozi pavo kune zverima kunoda marituals acho anoda ropa racho harisi rembudzi harichashanda kuri kushanda ropa renyu vakanjanda saka vari kuita kuti mabhinya awande munyika. Ndosaka bhaibheri chitichenjerai vaprofita venhema vachauya kwamuri vakapfeka nguo dzamakwai asi mukati ari mapere anoparadza. Zvikanzi nevhesi iyoyo kuna Matthew tichavaziva sei zvikazi muchavaziva nezvibereko zvavo. Ko mazambiringa angambotanhwa pamunzwa here? Maonde angatanhwa here parukato? Izvozvo izvo mufananidzo iyoyo wakajeka uri pachena ndokuti Mr. Ushe havagoni kumira apa vachiparidza vapedza vobata twasi kana mazamu hadi mazona muri kuzona vachiparidza maona vane supa vakavharwa vachiparidza maona vane tumbwa kangoona zvadaro ziya kuti zvato asi manje udofo hwatinahwo regai ndinyatsokuwedzera kuti ndo hunonzi udofo hwekupedzisira tiri kumhanyira kune vanhu vakadaro. Ndibatsire iwe wamuona achihura wamuona kung'anga wamuona akadhakwa chauringoda kuti ngandibatsire because takamuona achiteminana wakadonhedze muti wanga wakamira ukasimuka zvachiita wekukomanda just that ndo zviribva zvatokupa kugutsikana kuti hauzivi here kuti zvakanzi kune vachauya vachati gomo iribva hadi mazviona kana kuburusa moto kubva kudenga vachazviita izvozvo vachaita zvinopfuura izvozvo but iwewe chinokugaidha isoko raMwari rakagara rakarwiswa naSatani zvekuti vanhu vakariti nderevarungu iro riya ivo varungu vacho tichitoendako kovaparidzira kubva kuno tine mamishinari anobva kuno kuAfrica tichindobudisa madhimoni ikoko naro soko racho takutodzoka naro dai rakaraka rari rekuti vatikolonaize naro patinodzoka kovaparidzira ndopa vaitotaura kuti hazvipi taikuvharai naro hatigamuchiri zvamuri kutaura because ndezvekukuvharai nazvo handimazona saka chinokugaidha kuti urege kukurukwa kana kunyeperwa nevaprofita venhema kuziva soko raMwari. Kana usingarizivi zvekuverenga zvekuita sei iva neukama nevanoriziva kuitira kuti kana wasangana nemasituations unokwanisa kubvunza Mr. Ushe kuti ndasangana nesituation yakadai ndodii erodha ndasangana nesituation yakadai mufundisi ndasangana nesituation yakadai wongoudzwa kuzi ita so wobva wateedzera izvozvo sezvakaudzwa vanhu pamushato wekana itai chete zvaanenge adi. Saka zvinoreva kuti vanhu vanofanira kuva very ukangoona kuti uyu zvaari kuita zvichaenderana nemuprofita hazvisi kuva aligned neshoko raMwari tiza because pamwe chiri kukudana ndo ropa revanhu riya riri kutokudana uyai kuno kumuwande iwe singoti takawanda ari kudiwa nevanhu izvo aiwa pane munhu ari kutokudanai munhu mweya wawo unorushandiswa. Ndine vanhu vakawanda vandinotaura navo vanhu vari kurwara mazvinzwa ndakambouyisa vanhu vamwe vandaidhila navo zvemaherbs kuda kutongobatsirawo vanhu zvephysical asi mweya mutsvene akandijekesera recently kuti Satani ndiye ari kurwarisa vanhu. Saka izvozvizvi ndine kamwe kakuchaja kandaita kandiroda kuita munyika yemweya kandatopfeka izvozvi ndine gurupu randiri kuda kugadzira paWhatsApp randiri kungoda kungoti tinenge tichingorova mateachings esoko raMwari chete ndokuti titopabuda ndokuti titopabuda because tiri kutorasikirwa nevanhu tiri kutobirwa vanhu naSatani takadini takatotarisa saka nenyasha dzaMwari iyo social media ichatibatsira kuti tihwine
vanhu vanga vabiwa naSatani vaya vachiuya kuumambo hwamwari. Pane umwe futi munhu akazotaura achikomenda nyaya yeAnimal Zvichwa. Some people are born serial killers. Because munoona mukomana uyu ka achitsanangura namai achivataura kanzi no inini ka akatotaura kuti mwana wembavha imbavha, mwana wemhondi imhondi. Zvikanzi ko baba wako vakafira, zvikanzi vakafira muno mujeri. Zvikanzi daisitomboenda nababa kundotinha mombe. Toro kuti uyu mukomana uyu koyu aitoona baba wake vachizviita. Saka pane munhu akangozikomenda kuti some people were born serial killers. No, hakuna munhu akazvarirwa izvozvo. But kune inonzi mweya yerudzi. Okay. Anonzi family spirits. Mweya inoteerera ropa. Familiar spirits. Kwenyu iriyo nyange muchida musingadi iriyo. Kwangu inini iriko. Kwa uye ari kutarisa pauyu inotoriko. Achida kuzvibvuma kana kusazvibvuma. Asi idini iriko. Ndinozi kanjanda ini. Anditi kanjanda wekutanga akanzi kanjanda wekutanga wacho. Nechakakonzera kuti zvinzi kanjanda chacho icho checho zvaifuridzirwa nemweya wakanga wagara uripo. Kanjanda uyu asati adini apo Satani achidzingwa kubva kudenga kwaakashayirwa nzvimbo akatora 1/3 yemaangels. Ndo anonzi madhimoni akawandisa. Vanhu hatina kutombowanda ba. 1/3 iyoyo vakawandisa zvekuti accommodation kwaari ishoma nokuti accommodation muviri wemunhu. That's why maiona pana region aizopinda ari kuma 2000 pamunhu 1. Handimuruzona. Saka atora mademons iwo akaisa mumadepartments. Kuna anonzi erudzi anongodhila nezvedzinza izvi. Kune anonzi enzvimbo. Kune anonzi ezvinamato. Handiti? Right. Erudzi manje. Ndo andakaona anoda kudhiliwa nawo every day. Asi patinozvitaura munhu akamwirira muchivanhu muchikaranga anofunga kuti taakutuka dzinza rekwendakaberekwa. Nokutadza kunzwisisa kuti hatisi kutuka dzinza. Hatinei nevakafa vedu, hatinei nana baba mukuru vedu akafa nemadzitateguru vedu. Tinei nechakavatangira chinonzi kanjanda chekutanga ichocho icho chakabva kuna Satani chabva chaasainwa kudhila navanhu vekwaushe. Vabehave in the same way. Kana vachirwara zvekufa nemusoro vakawanda vacho ngavadaro. Kana dziri mbavha, kana vachiita mabarika, kana achizogara pamurume wechitatu ambororwa nevamwe vaviri, kana dhila navo, kana vasinga izvozvo, kana kwenyu kwakanzi hakutengwi mota. Ukaitenga kana ngotenga bhasikoro chete, bhasikoro chine mweya chine mavhiri. Saidza unogona kutirwarira zvekunga munhu achafa. Kuzi sei ndiani akambozviita kwenyu. Kana kuti unoita accident bhasikoro roita beyond repair siwo wosimuka. Kuti usari udini usina chete nokuti ndezverudzi. Hati mazviona manje. Mweya yerudzi pane pandingada kuitresa mubhaibheri yakatombobata even vana Abraham chaivo. Bata Abraham na Isaac. Wakanyepa. Abraham wakatanga kunyepa kuti iyi hanzvadzi yangu. Isaac waenda futi zve. Akazonyepa futi kuti iyi apa ari mukadzi wake. Mweya wekunyepa werudzi. Ndamusadaro. Saka hautarisi title kuti muri mufundisi, muri bishop, muri minister, muri president here, kana kuti muri ani, haunei nazvo izvozvo. Unei nekuda kungodhila kuti iwe unozi kanjanda. Ende unoidentifya vanhu vekwakanjanda neropa. Kwete neurefu, upfupi, utete, utsvuku, udafu, blood. Ropa chete. Handimazvona. Saka pakangotaurwa naAnimal Zvitsva kuti baba vake vakazodai iwo bva ndakangotobva ndava nemhinduro ipapo yekuzoti ndezverudzi. Pane mumwe waibvunza futi zvikanzi ko ava vanhu vekuvanhu ava vemuarea macho nyaya dzese dzaari kutaura idzi vakambodzinzwawo here? Hanzi vanhu vemuarea make handiti nyaya dzaitaura dzedze. Hanzi vaimbodzinzwawo here kuti pazouraiwa munhu kana kuti zvazodai vaizvinzwawo here vanhu vacho? Vaizvinzwa. Inini ndakataura nakansela.
vainzi kanzela ndine nhamba dzavo ndichazocheka ndakatombotaura navo ndofunga kaviri kana kuti katatu pafoni vachitokonfema kuti nhasi zvadai nhasi zvadai nhasi zvadai kusvikira paakasunga tichitovakorokotedza kuti makorokoto nzvimbo yadini yachena nzvimbo yadzikinura saka vanhu vaizviziva ende vanga vakutosvika pakurara vari muzvipoka vakaungana zvaitoitika pachena vanhu vachitozviziva kune vamwe hava varungana vachingodzokora hanzi ngaurayiwe bhiti pabhiti moziva zvaida vanhu vanhu vaida kuti munhu hanzi aendese pajekerere ndo mutemo watatauraya kuti mutemo wokuurayiwa muno muzimbabwe hamusisina pamambotaura eudha pakutanga pa mutemo wokuuraya munhu akanga apara mhosva ndisedza anopuhwa inonzi life in prison noti kuti anourayiwa asi zvaida vanhu manje vaida kuti hanzi ngaaiswe pajekerere pamhena apa panditi kana tiri kutanga kugura chikunwe togura inini ndine pfungwa dzakasiyana nevanhu vavo handiri vari kuti dai ndaungoisawo dai yangu kutanga kuti chiguro kusvika munhu wapera bhichana kusvika vanhu vari kuisa dai ini ndakuisawo dai yangu dai inini ndine masimba ekukontrora zvinhu zvese zvandaita ndaiti vanhu vakaita sana animal zvitsva vana chidhumo vana masendeki handisaiuraya pavanhu ivavo taivatora handiti tovaparidzira Jesu tovauyisa kuumambo hwaMwari vanhu ivavo imbiru imhare mukavaisa mumunda waKristu ivavo ndo vana Sauro ivavo pamunongotena chete brain dzake munhu anoti kana atanga zvinhu zvake hamuchamudzori ani mazona ndo zvavari ani mazona saka taizama kuti kana taona kuti uyo haasi kuda kuchinja tombomuvharira tichimufidha nesoko raMwari ari dini arimo imomo. Pane umwe akambondiudza handichazivi nyika yacho hanzi kune imwe nyika dzakawanda kapasi rine hanzi kune imwe nyika inoti akaona nhubu dzakadai vanotozopedzisira vanhu ivo vakuarmy kana kuti kuintelligence vaongorora pfungwa dzake kunoti tinotobhenefita sei senyika nekuda kwa imagine Daniel Chingoma akagadzira helicopter muchikumuziva here magadzire unyanzvi houya nehudobadoba hwekuti anogadzira chinhu chinoti getegetegetegetegete chosimuka handi mazona chiri kuround about kwechakazondopaka china uzosimudzwa right izvozvo vanhu vakaita sei vava munofunga here kuti mimi vanhu ivo havana zvavanogona kutibatsira asi chinenge chichidiwa kubvisa hunhu hwakashata munhu tochimuudza kuti shamwari une pfungwa dzinoshanda iwo kana wagona kugadzira chinhu ichi urati kana wambogona kufunga kurwisa kuva mhare zvekusheka nyika uri one wati mo tikazokuisa mune vamwe vakatrenwa kana kuti tikambokuti trene iyi tombokupa rumwe ruzivo rwatina vamwe otenda kokupedzera ihondo dzanetsa dzadai mafuta kuti mafuta abva akwira nyika yese hati mazona mamwe makomenzi akungoramba achingodzokora especially kuuraya hando yanga akanyanya kuwanda oraiti Mr. Uchenda zwa nyaya yenyu maita zvakanaka mwamboya kuti timbokurukura zuva ranhasi chokwadi zvakatonaka zvatataura izvozvizvi zvine 1 or 2 vanhu vabatsirika vanhongawo zvimwe zvinhu zviri zvitatu pahurukuro yataita zuva ranhasi asi regai ndichipedzisira ndichiti nyika yedu inoda kunamatirwa haidi kuti tifunge pakuti watadza ngatiuraye inoda kuti tiise musoro pamwe chete tirwe hondo dzedu pamweya ini ndinotaura izvi ndisinganyari kuti senyika yeZimbabwe hongu tinozviziva kuti tine mamwe matambudziko asi kahunhuke kakutya Mwari nekakuchengetedza runyararo rwedu tinako ikako Mwari akatiropafadza akatikomborera saka kanoda kuchengetedzwa tichinamata kuna Mwari kuti Mwari aramba achitivandudza uyewo tibatirane pamwe chete kurwisa hondo yemadrugs muroyi anonzi madrugs
tinozviziva kuti kunenge kuine vakuru chaivo vana mukuru wambingo vananga vari involved munyaya dzekupinda kwemadrugs kubva kunze handimazviona ndosaka muchiona kuti hosha yacho haidini haikasiri yapera nekuti mupurisa mukamutuma kuti andosunga kuchasunga ari kubhema kuchasunga ari kutengesawo $25 asi apinza haasi kutoziva kuti ndeupi handimazviona saka zvaida kutresa kubve pane abhema kuti watengeserwa nani oti ndiushe ushe wakazvionepi kuna kanjanda kanjanda wakazviona kupi kuna nhingi kana taakuda hedu tisi kuda kunyepera kuzungaira tisikadi kunyepera kudzungaira taakuda kuita serious dambudziko iroro rinodini rinobva ratopera so maita zvakanaka mwari akukomborerei baba mwari akuitirei zvakanaka Zimbabwe mwari akuitirei zvakanaka musakanganwa kubaya bhatani rakanzi subscribe neka notification bell kanobuda ipapo paUtindi TV pamwe chete nepa Colin Ushe Music. Colin Ushe Music. Bye bye. Fear not. Jesu arikuya kuzotora vatsvene tarirai zviratidzo zvenguva zvava kuoneka iya yemeni ya Hosana. Famba